Ndane gore rese ndichigara ndiri kumba kwabereki wangu. Kana kuti kumba kwacho zvino zvakundirwadza kumba kwacho kana ndada kuti ndiende kana kwandinofamba kana ndifambe pandisunge pa ndiende kwandinoenda ndova nanzi iwe uri mukadzi wemunhu. Murume wacho asingauye here unonditora ini ndotadza kana kufambawo here ndichifambawo kana muhama kana mushamwari ndinonzi iwe uri mukadzi wemunhu. Ndanoenda kusungirwa gore rese ndakagara chete. Upenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko murume hamjadi ndazinzwa murume wazinzwa taura nangu handina chekutaura auchera mukadzi here nokuti kana ndarambwa kati auchera mukadzi here vongoro kwete auchera mukadzi here ini ndongoteera zvataura aiwa handina kuteera Pane nhau yakamboya muno michongo yekwanache zvaranguva ndiramba mushama ndobva ndaiswa kumba kwedu nevabereki vangu handiti ndane gore rese ndichigara ndiri kumba kwabereki vangu. Kana kuti kumba kwacho zvino zvakundirwadza kumba kwacho kana ndada kuti ndiende kana kwandinofamba kana ndifambe pandisunge pa ndiende kwandinoenda ndova nanzi iwe uri mukadzi wemunhu. Murume wacho asingauye here unonditora ini ndotadza kana kufambawo here ndichifambawo kana muhama kana mushamwari ndinonzi iwe uri mukadzi wemunhu. Ndanoenda kusungirwa gore rese ndakagara chete. basi kamonyarara yase kuno ya ndazvinzwa ati chii kana kwakateerera ati chii ati zoni ndanoita nekugarira aiwa kana nene nokusungirirwa wazozanza wapedza sanga nemukadzi rini unzwa ungaunzwa tatichi makapedzera sanga nemukadzi rini pane nguva pane nguva nguva inenge ichi ndiraibunzwe ndingangoti zve5 months 5 months kweiwe wapedza kusangana nemurume rini Kane gore kubva ndibva saka iwe kusangana nani kana mukadzi wakwasi mbudzi yakasungirirwa aiwa chimbomupai mubvudzi wangu ndoda pinde mubvudzi wangu uyu aine 5 months ane gori mama pabatera saka iwe kusangana nani uyu akuramba kusungirirwa kweiwe wakasungirirwa inini handina hangu hauna kusungirirwa saka uyu akasungirirwa kuvhuma uvhuma rakasungirirwa ari kunzi mukadzi wani kweiwe uri chii chavo ini ndiri murume wangu kasi uri kuita zvaunoda upadai ndisikuita zvandinoda kwandine 5 months ane gori nei wane nguva yakareba zvakadii wasangana mudzimai ukati iwe ndine 5 months because ndiri kuweka paakazonodzorerwa naizvezvi oraini hanzi amai ndichadaura mwana yakasungira ndopaninyaya iwewo kuti inini zvaataura ise handikwanise kuzvipikisa because why ndiani mukadzi wako uchimuda unomuda here akasike kutanga unomuda here inini mukadzi wangu ndandinoda but iye kana andiramba handichakwanisa kumanikidza saka isu kudare munomu kana akatifungidzira kuti ndanga ndichina mukadzi tinovapa mukana kuti vaendidzokere dzimba dzavo vanoyananiswa futi handitizozonemisikana tinoda kupa umwe mukana imimi ndakakutungai muno saka nyaya haisi nyowani saka ukaramba uchihwanda cheteka ndo uchawesta nguva nokuti mukadzi wekawana zvinoitika munongopona mukadzi wakaita sei arwara iwatore mukadzi wako unoiga kumusha kwenyu kana chizaashaya kana achinge akuwara expense inoenda kunani murume wako ndianiwe tataura kazvistraight
Hai nenandichati. Usatenderedze. Uyu zvitorakidza kuti ada kuenda nokuti agarisa pachiuri pakutafudzwa nekuti zvinodiwa pana uyu unazvo kudhara. Saka ndisokuda kutenderedza mwana uyu. Budza shere nomumwe. Aya ndikwanise kubudisa shere because uyu ndiye akaita sauri. Uyo wachii? Andoda chana mukadzi. Iye ndiye atanga. Oraita asikana. Azvakangofanana. Nokuti hapana mhosva inozi warambire munhu. Munomboza chinozowandirana. Munochiziva. Saka uyanga yakawanda ko. Dale ndinatozomuudza kuti iwe chinura wakatsinzinyika. Ndokwasinura majaka acho kana inani chakuda. Kana uchitongo uchida mukadzi wako mungu yakareba zvakadii. Asina kuteera mukadzi. Ndo pachipanga ndichitaura ini kuti ndakubvunza. Ngati kana iwe uchiti kuda mudzimai wako une nguva yakareba zvakadii usati wateera mudzimai? pane 7 months. Saka ndingapatika dai uri ndiwe topatikana nokudwera asiri kuda mumwe apa ndiyanga pakapera asiri kuda mumwe ndiye inokuti ndiyazoshaa angwarati uyu mwana wewe ane 7 months wasiya mwana uyu apindire gore varume hapana murume anogara mwedzi kana svonda asina mudzimai. Iwewe uri kurarama neiko ukukwanisha mwana uyu ngokutisa chine dzida kuenda nyaya dzakawanda. Hakuna murume anogara svonda asina mukadzi. Uyu ari kutorarama uyu kuraramiswa uyu. Mbudzi yakasundirirwa inoonda inoregedzerwa inokora. Saka usapanishe mwana uvarisi. Zvisachine dzida kuenda. Zvakangofanana mina asisi. Murume ndikumuda here. Amuchanaka. Torai shere nekupe murume. Torai shere mumbe. Zvakangofanana. Kanyararei. Kusungirirwa newe. Matima. Murume wangu handichakuda indani chakusungirirwa newe. Ndakutadzawo kuita zvandinoda iwe uchiita zvaunoda izvi ndakutambudzika. Shereni. Mataura ndazvinzi. Waina asekure, waina atiteri, waina. Ndawana atete. Nyaya ndaramira ndekutanzi kumusungirira. Anze. Kumusungirira mukadzi. Adara wako wautisungesungeya. Yamugara. Adara muno wamatya kudari kwamahwata. Chii? Iwe mukadzi wamwe usingamudei. Saka ukutye kutaura chokwadi. Bozi apa haasi kunyangira ari kukuzoti adagarisa. Nyanjani. Ukutye. Zapera ngachi. Wasunungurwa. Unogara kupi? Garara wawasunungurwa. Chitenderera. Neza mama shamba. Neza mama shamba mese. Ati? Ati? Pakunza maneza mama chanendera zvakapinanga. Aiwa ngazvigara kwezvo inasi kuzvida ndingoda mbedza nguzuri mushama wochiti. Mapoto ngobudisa. Mapoto mapoto angoburisa nehembe dzangu. Wabudisa here. Ende muita zviri pamutemo zvamakashanda misi. Isusu chiramwa tinazvo. Tinongoita zviri pachi pamutemo. Ende munyora zvamakashanda misi. Muri pamwe chete. Mwaina zvokudaro kuno. Tokakavadzana chikadzirisana.
kusvika tabudisa kuti uyu arinda nechakati uyu arinda chakati handizvozvo Kwira daro. unonyora swana mama Wacho. Mupurisa wangu zvazvo. kwenda ndizvo zvakanaka usaenda uchifungidzira nokuti uri mwana wavo Mepo canziado. Clack mate.